gore rineri hakudyiwe rinopisa as long as ndingoripo panapa musoro waJohn uchangoenda mundiro chete. One day is one day. So zvinhu zvandakataura panapa zviri kuramba zvichiitika ende mese I'm sure muri kuramba muchizviona. Inini ndakava panapa ndikabudisa a certain video on Thursday morning ndakataura zvakawanda list rezvinhu zvese zviri kuzoitwa naPresident Emmerson Mnangagwa kusvika December, and a lot of people were asking kuti maprophecies no, there is no way pendikabuda nchiprofita zvinhu zviitika. So yesterday ngatingotangira pane izvozvi tisati tasvika pane nyaya yekubhombwa kweimba yavaJob Scala nemamwe maguests vanditora ndichazofonderana navo on this show today. Nezuro President Cyril Ramaphosa was in Zimbabwe, and a lot of people were thought kuti vauya kungovhura zveagricultural show like zvanga zvakataurwa, but inini ndagara ndazvitaura kudhara kuti munhu achatouya kunovhura agricultural show is Cyril Ramaphosa, and hakuna aitomboziziva kuti Cyril Ramaphosa ndiye achanga achiuya, but ndakagara ndatotaura palist rezvinhu zvese zvandakataura zvichazoitika kusvika December. Ndikati President Cyril Ramaphosa is coming, and the reason yaari kunyanyisa kuuya haisi nyaya yekuti ari kuuya nekuti ari kuda kunovhura agricultural show chete, no, haisiriyo nyaya yacho, but nyaya yahombe iripo ndeyekuti President Cyril Ramaphosa muSouthern Africa medu munomu ndo vanenge vatori mukuru kana ndo vanoplaya role inonzi ye the big brother role, ndo vanenge vari madzikoma. South Africa yavo vanotungamirira ndo madzikoma nyika zhinji dziri muSADC munomu. Saka pane zvinhu zvese zvinenge zvakuda kunetsa kana zvinenge zvichizoitika, ndo saka ivo vachizongouya vogara vamira votaura zvavanokwanisa kunge vachitaura vachimhanya pari kumhanya vanhu. So President Cyril Ramaphosa vakauya ndokuita, but pakufambira zvavakafambira reason yanga iripo ndeyekuti zvoni president wenyu wekuZimbabwe mimi aitoda kutokumbira kuzobatsirwa uko akuri kukumbira rubatsiro kuti shamwari inini navice wangu hatisi kuwirirana, and because of ameno mareasons akapuwa ipapo, but mareasons angangori pengoti inini navice wangu hatisi kukenerana, ndo reason behind yanga iripo. But kune zvimwe zvinhu zvinongoitwa like in Zimbabwe kune madays aya paiuya varungu vakazotanga kuchera marwizi vamwe vachidyara mugumtree. Reason why yanga iri kuti they know kuti alright apa ndo panowanika madiamonds magoridhe ese ari apa, vane mamarks avaisiya nawo mapeg nemapeg ekuti even up to day vana vepaZimbabwe havasi kutoziva kuti zvii zviri pasi pevhu. That is the same thing chiri kungoitika in the political soccer match iri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi vanhu vari kungodriblana zvisinganzwisika. Unongonzwa kuti ninga ari kuuya ninga ozodai so without knowing kuti chii chiri kuitika, kuti chii chaanenge anyatsofambira mungondoshamsika kuti saka mutauri munhu angofambira kanyaya kadiki kakaka chete here wandozvona. So tiri papo ndakabva ndataura zvekare ndikati day after zvinhu izvozvo zvaitika President Emmerson Mnangagwa vachabuda muZimbabwe vachienda kuItaly. Nyaya iyo ndakaitaura kune vakaona video vangu vasanyatsopupurirana neni, and nhasi I'm just here and I think I'm going to do this kusvika December uchasvika ndichikurembaenda kuti chinhu cheche chazoitika and the next move inenge iri pakuti chii. So today President Emmerson Mnangagwa vatonanga vaenda vatosvika kuItaly. Tingati apa vatosvika zviri kubuda ndamsora ndinozinge ndakuudza kuti vari kubva vatosumuka vari kuenda. So Vice President Constantine Chiwenga vachangosvikawo munyika musina munhu, kureva kuti unongosvika unongonzi aiwo saka wakadhingina, saka obviously iwo petakabuda wanga usipo ari kusara ari in charge of the country ndiani anenge ari Mohadi handitika kana kuti vazonzwisisano kana azosvika ngonozongonzo unozotanga made, but normally anenge ari in charge ndimoHadi boss ndiye anenge aripo paground, because iye VP Chiwenga anga akaenda on state business, ndo zvaanga akaendera kuti aita se vasvika vachinofambirawo mabasa enyika uchinzi ndai munotaurira muchinodidi, and speech yacho haina kubudiswa. It's a topic for another day kutaura nezvazvo, but President Emmerson Mnangagwa right now vaenda kunoona uyo Pope Leo, ndo vaenda kunosangana naye kuenda kutsvaga mablessings. You never know kuti pamwe zvinhu zvingavafambira kana kuti zvinhu zvingaita sei hatinyatsonzwisisa kuti chinenge chimbori chii chinenge chichida kunyatsoitika ipapapa. Right, ndiri papo ndope ndangosangana netsamba. I think vanhu vazhinji vaonawo yapfurawo nekwamuri hama dzadiwa nyaya iyoyi iri kutirwadza tese, nyaya yavaJob Scala panapa. Vabuda vakanyora makuseni, ndo vatanga kunyora vasati vabudisa mavideo clips vachiti I'm just waking up just now to see tens of missed calls and messages that my house was bombed last night around 1 a.m. this night by dynamites. I am also advised that Police Zimbabwe Swift attended to the scene
and my children are advising me that members of ZRP homicide are present at my house as I speak. They are said to be waiting for the members of military bomb disposal team to remove the dynamites that were used to attack my house. Myself, as you all know, I am in SA for the book launch scheduled to take place in the afternoon, and my wife had gone to our village for the memorial service of my uncle's late wife. Only our children, Job Jr., Ramaloka, Melody, Joshua, and Fidel are at home. This is cowardice, and however did it we pay a dear price. Every normal Zimbabwean must condemn this act of terrorism against my family. My children must cooperate with those who are doing their job to go to the bottom of this terrorist attack. Ndo mashoko atangomuka tichitambira ari kubuda kubva kuna vaJob Scala. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika muZimbabwe amana, to be very honest with you, but ukaona vanhu vasvika pa the extent yekunosvika pakunobombana neimba yemunhu, zvinenge zvaakuratidza kuenderera. Inini nyaya iyoyo, because Job Scala is in South Africa at the moment, akabuda ari kuita zvebook launch yake. Nini zvangu last time ndingoziva kuti Job Scala akapedzera kuita zvake zvemandela. He is now a peaceful guy. Haachatukane neregime iripo, haachacomplain, haachaite anything against this current regime. But last act yandino-remember yakaitika, it was in Masvingo, pakasvika achikanganiswa kuita book launch yake nemamwe mathugs anga auya panzvimbo vachida kutraya kuda kumuvhiringidza. Handiti mukuzviona. Saka mathugs aya paakauya vavhiringidza munhu, ndobva vavazotanga kuzovhurwa case. Cause inini I still remember pakazopera nyaya yacho pakanzi pakuvhurwa case yekunzi zvoni these guys vanofanira kuva vakusuyiwa for mari yakatowanda. Handi mukuzviona, vanzi vakusuyiwa for mari yakawanda iyoyo. Ndo yandinokwanisa kuremember ekupedzisira inini chinzi yangu wakudinga. Saka vanhu vakataura kuti une zvivindi kusungisana nawo neZANU-PF chichi, unongoziva zvinhu zvinoitika. So now let me try to call my guest timbokurukura pamusoro penyaya iyoyi. I understand kuti imimi mune zvinhu zvakawanda zvekutaura pamusoro penyaya idzo dzidzi. Yes. Comrade Mungu, welcome to the show. Welcome to Kulian TV. We are live. Aiwa, kunokuri bhozve kuti ndati ndimbokufonerai bhozi nguva yanga yareba timbosangana nevateereri zvedu pachivhitivhiti tichimbonzwa kuti zvii zviri kunyatsoitika. Ichocho chokwadi, nguva yanga yareba mwana wamai, asi Mwari vachakatichengeta tiripo. Yes, aiwa, zvinokudzwa. So muchiona ndafona kudai, so pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika. I think let's start nenyaya iri kuitika right now yekuti zvoni kumba kwavaJob Scala kwamuka kwakabombewa kuchitungwiza uko. Ivo vaJob Scala vari in South Africa kuno kwatiri right now, vari kuda kulauncha bhuku ravo. Mukadzi wavo anga akaenda kumusha kune zvehamawo memorial service yaida kuitika. Saka kumba kwavo kungori nevana chete, saka pamba pakabva pangobombewa. Ndo situation iri kuitika. Ameno munoti kuti munodzoonawo sei nyaya dziri kuitika? I think tokunotangira ipapo. Zvinonzwisa tsitsi mugoma Kuland. Seni ndichiti zvinonzwisa tsitsi. Politics dzemunyika medu hadzisi fair. Dzine kahutsinye kane medha isingadi kupera muZimbabwe. Chine vanhu vakaita semakondo ekuti wogarira zvitiyo pazvinoti apa. Gondo rinongoda kuuya richitononga twese. Ndo mweya une vanhu veZANU-PF, ende handimbodi kutenderera. Hakuna imwe opposition party yatingati yabhomba imba yavaScala kunze ruling party. Ndo yabhomba imba yavaScala. Shoko rangu rechipiri ipapo mugoma Kuland nderekuti vaScala takambozama kuvaonesa nekuvaudza. Kuenda chero ukaifidha mugoma Kuland,
ikakanganwa zvokufidwa zvezvezvo inomuka yakakuchinjira inokuendesa. Ndofunga time yakabuda vasikala mujere takambovaonesa tikati vasikala mbomirei kushora vamwe venyu vamanga muchifamba. Nini vasikala pavakabuda mujere vakarasa vamwe vavaifamba navo vachiona zvipetera pedo navo vanhu havasi vanhu imhondi. Ndiudzei kuti dei manga mune vana chii changa chichiitika kana kuti dei mudzimai wavo anga arimo mumba imomo kwakuri kufa. So nyika yekwedu demwari vanga vapindira taita politics isiri yekuurayana tangopedzerana nekutaura nemashoko pasina kuzoteera uchipisa panogara mumwe. So zvinhu zvinotirwadza hongo vasikala tanga tisinavo ivo hedu kubato kwedu notanga vakabva but hatitarisiri chinhu chakaipa pavari nokuti munhu akasikwa nemufananidzo waMwari seniwo. But wiji rangu hombe randinoda kutaura pamusoro penhau ndoda kutaura kuti vamunangagwa zvinhu zvakadai zvakaipa ende ngavasiye tsika yekupisa pamba panogara vanhu vasingafariri kuita kwavo. Nhau iyoyo haisi right. Hapana munhu anodiwa nevanhu vese muKomakuland. Chero iye Jesu chaiye kune vanhu vaakatoporesa asi vakamuramba. So kuita kwakadai nangu kuna zvachose. Handizivi kuti vana vamakore kana vachiona zvakadai nokuti ndo vanoti takabudisa vasikala mujere nhasi unoyu vangatiitaurirawo here kutsva kwaita imba iyi. Zvinhu zvandibata ndiri kunyepa baba panhau yavasikala. Ichokwadi zvinorwadza situation yacho pakaipa ende nanhasi inini pachiro zviri kutondinetsa kuti horaiti ngatiti chero vanhu vachiyo vari kunzi vapisa tingati vachiri kudei kuna Job Scala. Haana chaari kuvadisturba haana chaari kuswera achinetsana navo. Chinonetsa kuKomakuland chandakaona munoona kana unogona kukura muturu njere dziri shoma kufunga kuri kushoma ndopaya panozonzi nzwirai urombo vanhu vanoti vanoziva vasingazive. Nokuti Scala haana chaari kuvakanganisa vari kuba nyika iri kungocherwa namaChina vana Tagure vari kuita zvaanoda vana Kotsakwana vanoita zvaanoda uyu Chivhayo unoita zvaanoda mukadzi wake Munangagwa unoita zvaanoda akaenda kushow yekundobika madora yakakosta 3.something million. Tine vana vanodzidza pasi pemuti tine mapofu tine zvirema tine vanhu vari kufa kuzvipatara asi hakuitwi zvese izvozvo. Sei vasingasunge vanhu vakaita sei vavo but nenyaya yekuti zviri mumba mavo. So ndo marwadziwo anoita nyika yekwedu. Pakaipa mawana. Thank you so much. Ndafara hangu ndichinzwa voice renyu nepfungwa dzenyu nezvamacontributor nyaya yevasikala zvechokwadi yatirwadza. Lekeregedze mbotitraya kuona kuti ndiani umwe ndingabata tichikontinua neconversation tichimboona kuti zvakamira sei. Regai ndipedzende zvishomanini nditendere 2 minutes. Alright. Ndine urombo kwamuri vasikala nedambudziko ramasangana naro nezvakuwirai. Hama yangu, chinhu chandoda kuti uzive, inyoka chero ikabviswa mazino inongova nyoka, haifi yakachinja zita rekuti inyoka nekuti haisisina mazino. Ndo nhau yandoda kusiya kuna vasikala kuti vasikala
Mwari wamunonamata munamate zvechokwadi nokuti pamakatarisana nako kumawere ende vanoda zvokukupfuudzani. Ndinotenda hako mukoma Gullet. Alright, thank you so much. Thank you maita basa muve nezuva rakanaka ipapo. Ndinotenda musakanganwa kundimhorosera hama yangu iyi. Alright, sharp. Thank you. Sharp. So muri Zimbabwe, that was Comrade Mungu. I think ndikuda kutira kubata vanhu vakawanda ndichimbotaura nenyaya iyoyi, but because of our time and ndikuona kuti network yedu yambenge yakuita kakudropa, I think ndinokuda kumbokata tobva tazouya nepart 2 yacho. But before I do that, ndangozivisa vanhu vese kana uri muSouth Africa iwo anditi uchida kuregisterwa company kubvavhurwa FNB business account, pane munhu anonzi ONO Education Research, uyo ane namba dzandinowanzoisa pascreen, uyo dzandatoisa idzo. Garai mamubata, iye anokwanisa kuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana stud permit. Chinongodiwa chete ipapo valid passport yako nekamari mbijana kekuti chi akuitire basa racho. Saka chingotora namba dzake utaura naye ari kwaari anokuitira, iwe utori kwauri, ende passport yako hauimbonidi kuenda ikoko. Chinozongodiwa chinongoitika paka kana une passport yako yacho iyoyo mukapanana madetails akakuitira basa, anotozokusendera banking rako, bank account rako, card racho necompany registration paper racho reria, unobva watosenderwa zvese ikoko, zvotosvika padhoo pako watomuridzi wecompany uri kwauri ikoko. Saka garai mamubata mutaure naye akuitirei zvinhu izvozvo nguva ichiripo. Zvamanje gadzai timbogumira panapa because of our network iri kutinetsawo kunoko. Tikagadzirisa tozodzoka zvekare nepart 2 yedu.